Makadiko zviri sei ya pane dzimwe blast dzanditi anzi inda muchingotora mavideos ekumbare chete ndotora mavideos ekumbare because ndochete kwandoziya ndokwandokurira ndokune vanhu vandoziya dzimwe nzvimbo inokwana njiziya ma11 ndakaenda kwaifiri nenjiziya kana munhu vanhu 2 vanokwanisa kutaura navo kumfakosi ndokuziya kana 2-3 waize kwanana mabhuku same thing Glenora same thing hanzi mufanira kumbopindawo muchimbobuda muHarare muchienda wana namasvingo kuchiredzi mumastreet muchitaura nevanhu Germany kutora video chako kunorovesa. That's the first thing you should know. Kutora video munhu wasikaziva kunorovesa. Mumbare medu chaimo ngoenda pamusika wokoda kutora video munhu anotora kutaura kuidii video iyo. Who are you? Utoreko video pana pamusika urani? Even ndiri chizvaro chembare pamusika pangotorwa video zvekumhanya zvinotosungisa anyways kana usikaziziva autore munhu video pasina permission. That's the first thing. Unotokumbira munhu kuti atokumbirawo kutorawo video twitter zvakati mowirirana. Imagine ndozonzi ndiende kumasvingo kana kubhindura kuchipadzo. I know vanhu kuchipadze nekukubhindura ikoko but kunodaka transportation kuenda ikoko nendambo kusvika nei ona ndoenda kuchinhoi manje kunotora video kana kukaroi hazvibude. Vanhu vekuchinhoi ngavatore mavideos votiratidzawo kana vekubhindura kumasvingo kuchiredzi nekubhulawayo votora mavideo toonawo kalife kavari kugara. It's not as easy as 1, 2, 3 kutora video. Clinton chaiye kana akanzi aende kumatapi kunzi anotora video totomurambidza kuti aya kwaakaenda ikoko akabvutirwa foni yacho yaari kutoresa video akarohwa ikoko ndoita sei anongotaura kuti kamudhara ndakaenda kumatapi ndakatorerwa foni yangu kana ndakaenda kumatiriri ndakatorerwa foni yangu. Haungotora kana picture chaicho haungotora kana mutaundi medu mucity center muCBD haungotora video vanhu vese zvinorovesa. Even kuno kudiaspora haungobuda panze ungotanga ungotora vanhu video ayewa iprivate life yemwe munhu handiti. Saka musafungoti zviri easy kutora video woisa paYouTube woisa paFacebook. Vamwe vacho vanofunga kuti it's 1, 2, 3 akangotora mavideo ari kuisa chichi aiwa it's not easy sha. Even wakaitora video yacho unogona kushaya zvekuita nayo because mamwe mavideo haana kana sense of direction. Kunotora magunduru mutaundi meme vanotanga kuti uyo mudhara udei uda kuita sei nevideo unyatsode chii. Yes, I would like to do my videos evamwe vanhu like especially vemutaundi ma-street kids aya vamwe vacho they really need help, you know. Probably next time pandoenda kuZimbabwe ndichambotry kupinda mutaundi ndomboona vapfana aya vanenge vakatiza madzimba dzavo kana mastreet vanhu vari homeless uchingoexpanda uchingodaro waize kana mboendawo kwaifiridzo ndombotorawo shamwari dzangu tichingotaurawo nyaya. But remember, not everybody is comfortable to be in a video. Kana dzimwe shamwari dzangu dzinototaura kuti haisatiinandite zvevideo but kana pakunwiwa doro anoita zvedoro but kana yavideo anoenda kuseri kwekamera. Ndo vanhu munonzwa vachitaura kuseri kwekamera zvakazoti aiwa kana uda kutaura enda pamberi pevideo jamani
usangohukura useri kwangu kuti imbwa panext door hazvidiwe izvozvo. Saka it's very very dangerous. Even kana upinda mudhanzi chaimo chaimo kutora artist ari pastage zvinorovesa. Kana Alec Macheso achiridza magitari woenda nekafoni kako bva wamutanga kumutora ari pastage achiridza band, unorohwa nemamonya. Hazvibvumidzwe unless une permission from the band or the establishment. Because mune vanhu vanenge varimo vanenge vachinakirwa, vamwe vanenge vane vakadzi vevanhu, vamwe vanenge vane varume vevanhu imomo, wotora vhidhiyo woisa paindaneti. Manje hazvibudeka. Ndobuda autofara ndotora munhu vhidhiyo ozoonekwa nemukadzi wako nzi ndakakuona uri pavhidhiyo uri kubhanketi. Pandakabvunza kuti kubhanketi waiite chii, wakantaura ndisati ndamboenda kubhanketi. Hazvibude. Ipapa pamai manje vakomana umaraini kwangu vamwe vacho unonyatsosheya kuti what's wrong with them. Vakutoda kutobhadharwa kutoita vhidhiyo. Saka sometimes unongosiyana nazvo. Clinton haazvikwanise zvekubhadhara vanhu kuti paitwe vhidhiyo. I won't pay anybody kuita vhidhiyo inini. KuZimbabwe kutori nemaartist anotokuchaja for an interview in case you never know. Aya mazimdancehall artist amunoona atinoita mavidhiyo mainterviews vanoda kutsvaga mbiri aya. Vane mbiri chaiyo chaiyo vanokubhadharisa, vanotokutaura kuti $100 US for the interview kana $200 US for the interview, otherwise it's a no. Tinada kuti waitawo mainterview even in ZTV chaiyo vanorambirwa ZTV kunzi hatisi kuda, muri kundipa mari kuti muite interview iyi. Vamwe vanotoramba kana kuenda paredhiyo pasina mari yabuda maartist aya. Saka more time tofanira kungounderstanda kuti zvinhu zvacho it's more like a business now. Inini chaiyo wakantaura kuti uya tiite interview yako maDminox ndokubhadharisa. Because I know kuti zvinoitisa mari. I know that. Ndokubhadharisa. Unless kana ndichikuziva zvekudaro. Kana ndisikakuzivi zvekudaro hapana. Because zvauda kuti ndikutaurire ka pamwe unogona kuzvitaura wega, but uda kundiitisa. Handiitiswe sha, handisvikirwi, ndosvika ndega. Nanditi. Saka hapana pandichazobuda mumbare ndinotora vhidhiyo kuchiredzi, kumasvingo, kuBulawayo. Kana driver motikari utarisa petrol eningi $200. 3 mafull tank kuenda kuBulawayo nekudzoka. Because hapana pauchazoenda kuBulawayo ubva wadzoka same day ka, uchambotenderera. Mota yangu inopinda 60 liters at $30, $25 a liter. Do the calculation. Unless kana ndichitoenda ikoko kufanira ndichienda kuzvishavani kwamomzi wangu. Yes, I can take a video there, you know. Ihama dzamai vangu, vanhu vakatosununguka vachitondoona vanenge vachitoti trade, zviri seko trade. Ndo vanokwanisa kutora mavideos. Otherwise handingambobva kuHarare kandienda kuzvishavani kungonotora vanhu mavideo, hazvimake sense. $70 kuenda, $70 kudzoka. Utora video wakaisa paYouTube, it makes $3.95. Hazvimake sense.
hazvina mari zveyoutube izvi vanhu vanonakirwa vanofara vachionawo masinari evanhu even musical video aya anoitwa nevamwe that's why maartist mamwe asikaite mavideos hazvina mari zvinobhadhara vanhu 1 or 2 not wese anoita video anobhadharwa handiti saka ndokamirora kazvakaita but really and truly hatingambopressure Clinton kuti anotora mavideos out of Harare kana kubuda muna second Clinton haazvikwanisi ngokukrosa muna muhlanga anorohwa nevanhu vanhu vane hasha vane nzara nodara ndipe dhora Clinton haana dhora rekupa munhu zvasiyana neni ndine mari kana ndichivatengera hwawa saka muvidhio vanopinda. I hope you understand my position. Andita, thanks.